Kazukuruka. Aiwa muchina anonzi passion java ka aiwa akaipa inini ka ndodaita suggestion pane competition iroripo yekutoti pane kavidhio kari kake achikwira mujeti here achiita zvanenge achiita kandori necompetition ndaonerera handaswerera kuonerera vazukuru vazukuru paita 500 iri kupiwa munhu ukangogona kuita wakakoka kavidhio kekuimitata zvaitwa naprofet aiwa chero nebhasikoro chero nechii hapari kunzi pari kudawa jeti chete aiwa chero nebhara as long riri rako unotogona kutotora 5 waye kana ungasati wasubscribe to this channel I kindly ask you to please subscribe to this channel. Anditi mzukuru, also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. Inzwaizve prophet passion ka inini ka vanhasi handichamudane futi prophet because I have seen zvaanoita zviri better than chiprofeti chasara chakangobatirira ka but hatichamunzwa achiprofita. Guys, anonzi Panganai Java aiwa he is a comedian international standard ndokunga mazuva apera ndaitaura pamusoro pemusicians ndichiti aiwa vakurova at international level aiwa wedu Java is an international standard comedian aiwa mchinda he is a comedian kana anga asiri kuziva kuti akugona comedy anogona comedy. Guys, please help me share this video to him. My man Panganai Passion Java aiwa you are a comedian aiwa ndikunatsonzwa mumastreet ecomedy auri kupisa ndiani umwe achimbondudza ndeupi umwe comedian wozvinezvo ari kupisa anopfuura Passion aiwa ndiani ndinongedzerei Passion zvokuti nemari ainayo ka anogona kugadzira comedy guys please help me to share this video kuna Passion please tiisau pamap nekutigadzirirawo comedy tigadzirawo kacomedy kaanga kacomedy movie ka ungoitawo kacomedy. I'm telling you unotiisa pamap Zimbabwe ka inoita our own comedy movie ka rinoiswa paNetflix. You have got all the resources, you have got all the money, nothing can stop you. Unotosimudzirawo nevamwe tine mamwe macomedians ka asina kure kwaari kunyanyoenda ari kungogumira muZimbabwe nenyaya yekushaya mari. So if you take this serious prophet Passion, and I'm telling you my comedians edu they will go far because already vanaye munhu ari kuvatungamirira. You are doing so great. Please batsira macomedians tiende kure because handikunatsoona comedy iri kurohwa nevanhu ka nekagumbo kakadai so ndinotona kunzwa kutoti aiwa zviri kuendeka muZimbabwe vanhu vakaita sewo vanodiwa. Wanzwa muzukuru? Vanhu vanenge iwewo ka they are well appreciated because ka vanhu vanoisa nyika yedu pamepu ka ndo vatino ende isusu ana sekuru tisu marefri egame iyi. We can easily identify munhu anoenda kure, munhu asina kwaari kuenda, munhu atoguma tinenge tichitoona tiripo panapa. So muzukuru ka Passion, I'm talking to you. Guys, please help me share this video to you. Comedy tanga kufunga nyaya yekuti itawo comedy movie. It's a request kubva kuna sekuru vako. Handiti aiwa vazukuru handinodada naye mukomana wemuindustry zvekuti prophet ngambomira for now ngambonyarira nyaya chimbomhanya necomedy uone kana mari unototora necomedy because you are talented. Ndaona nechembere dzakuitawo, ndakuona nepwere dziri kutedzera vanhu vari kutaura nezvako. Thank you very much nekutiitirawo zvinhu zvekuti tinge tiri tinotaura tinofara tinotarisa tichiita. Handiti zvikuru sei nemari dzaunenge uchipawo vanhu ka aiwa unenge uchitobatsirepo paya muzukuru. But consider nyaya yekutanga comedy yekuita movie recomedy muzukuru. Can also subscribe to this channel. I kindly ask you to subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever but nengo upload a video you will be notified muzukuru wangu. Handiti ndo chandango ndingotaurawo pamusoro pemuprofita comedian